Hey, my Dusty. Ndikutaura newe zve. Tikatotarisa zvedu izvi. Ah. Zvepfumvudza izvi zvinototibatsira. Kuda zvepfumvudza hapana pandinonzwa nzara inini. Iwe mukadzi ndinonzwa nzara ke. Watanga. Matanga. Ndikukwapaidzai baba imi. Oh. Mandikanganwa. Saka ndozoona kuti vana baba handisina baba kapana handisiri baba kapana pamusha ini. Unoguta here iwe? Dange iri nguva yangu unoziva. Aiwa ka hapana Ndiri comrade chaicho chakakwana ndiri comrade yakakwana chaicho. Wakanganwa. Iwe wakambosvina matumbu emunhu here? Ndinokupama. Wakambosvina matumbu emunhu here? Ndinokupama. Eh. Ei. Eh. Unombondiziva iwe? Eh, ndozvaunotamba nazvo handiti? Ndokwakandidyisa chete mukadzi iwe. Ndambokuudza, ndokuudza ndichikuudza ndichakuendera kutraining. Ndokutaura unokwidza ulenga ndikataura ndokuroya iwe. Kuroya, ndandichakuroya. Ndokuroya. Ah, Ndokuda unokwidza. Handikwidzi. Unokwidza una Jesus. Uri kuziva rudzi rwangu. Ndokutaurira. Unoziva rudzi rwangu. Wakutemba iwe unokundurowa waenda pamusha. Ndinokudzikisa Ndakakuudza ndikaoneka training one day. Kukuumburudza, kukuumburudza. Unondiziva mushe. Uda kuti ndikupamhe. Poli. Polite. Panhaiwe Polite. Iye aenda kupiko? Ini handisi kunyatsoona kuti aenda nekupi. Polite. Ino musi pomuna arere. Ah. Iye munhu asingadai. No. Boy, boy. Ah. Polite. Hazi here Polite. Eh, koma. Mata boy. Aendepi? Boy here mata. Kwakuchidii? Ndingachifunga kuti kune musikana wangu muno webasa. Aiwa, regai ndiende zvangu. Zvakaoma asikana mwana. Mata wako boy. Esha. Mother, Shama. Apa ndi landlord anongosvika achingopinda shama. Unotibhowa mana. Chichifunya. Ndorare. Ah. Kutsvaga imwe imba kutori nana apa hapana apa. Utozonawo. Kozi panapa apa chaipo. Wakambomuona achipinda muno. Ah, landlord anongopinda munomo, landlord akaita seiko. Ndochitaura mangwana makuseni. Ah. Wandibhowa mamza. Dead boys. Polite bow. Yes, kana zviri Asi sei? boy here iwe. Kuchi? Aiwa unozviitisa. Hatuna karuzi. Funga chinatsoita sei? Chimbonatsomukonzera. Unoita sei? Nezuro Uone zuro. Nguva ipi? Ngatogarira bhodhoro rese muchitinyima wandidururiro kani. Wakatanga mwadoro nini kwe? Aiwazve, atiti mari yemwana wedu here? Mamze wewe apinda mudheni mangu mushamari. Kungweri kana wavhura dhoo achipinda iwe ngoenda upi? Ah, shamwari, Kana uya ndaigeza. zvimwe zvinhu zvavakuita siyana nazvo. Iyo. Ko mwana handiti ndewedu tese? Saka. Ndidururiro ndimbonwa. Handidi. Inini munhu akadariso ndinorowa ini. Ah. Mwana wenyu munozomutaurira dzambiri. Ndo zvawajaira. Ndokurakasha. Ndo zvawajaira. Ndinokurakasha. Ngotichena nyaya kundurova. Mira. Imhosva. Mira mwana wako akangosvika ndichasara ndichikurova zvekukurova zve. Gore randienda kutraining uchakukaura iwe. Amai we. Ndokutaurira Inini shuwa. zva. Shamwari, ndaitogeza paya. Waigeza waigezera kupi? Mubathroom. Saka vanga kushaya here mubathroom zuva vachinzi. Ah, ameno. Ah, ndandakaneta shamwari. Ndakaswera ndichingoshanda zuva rese. Ah, mama havatendi. Zvaundaramba ndiri panapa kana ndinyebere ndingapedza ndaita mire. Nganditsvage imba zvangu. Ndichaenda usingazvizivi. Ndinombonzani? Ndichakuenda usinga ndichakuenda usingazvizivi. Ndinomborowa vakawanda asi iwe ndokurova. Ndo zvawajaira. Ndo zvawajaira. Ndokuenda kutraining gore rino ndokutaura chokwadi. Ah, Mai Dusty panini ndinorova andimbokutambisa. Ah, une mangoromero Ndinokurova ah, nokurakasha. kwenyu. Eh, unondirova but Aye. mangoromero kumusha kwenyu. Aika, ko aigozobva kumusha kwenyu seko. Ndauya nawo. Ah, wangu kama one. Mabhebhi twemuareas muno muchamari Iwe tapi ndakambokudza fanga ndikabhebhi kakuona uko kawo madhara ari kupedza wangu. ndakambokutaurira uona kakudana nabata but iwe kutaura kangu kokawo usi kukaziya manje aiwa adaita nharo but takakaona unokuona but ndakakutaurira iwe chata iwe mufanira chata sika iwe uri kuseka mumwe kokako kako kauri kasista hola ndikakutanda nemudhara wemuseri mumhere mudhara uyauya webhenzi uya ndiyatandika moko kako. Chero ukada kutsamwa but hapana ukutokukicha. Okay. Nyarara iwe. Usandotipusisa nayo hapana hapana. Oh, watanga manje kutsonga. Waita sei? Boere boys. Hapana hapa chikoki wangu. Ndianiko uyu? Mwana ndidhivha zve. Dhivha? Yowe, mwana wangu wauya. Ah, titambire titambire dhewa. Aiwa ndiripo chigara. Ko mudhara wako ndamboedza kuwafonera hapana. Mudhara habatiki sikati. Ndabvira kare kudza kufonera mudhara wako shamwari. Inga unoziva kuti mudhara habatiki Foni sikati yake haisi nhafu. kutomboita. Haabatiki sikati nhafu zvaunoziva. But ndakamupa mari mudhara wako iwe. Ewa ndakakuudza kuti madhiri iwayo munopedzerana mudhara inga. But havambobvira vakuudza here kuti Handitoteerere nyaya idzodzo. Chigara pacheya yangu iyi. Agara pacheya yangu. Munodireiko kuda mazuva ese pane wana? Iye anogara pacheya yangu iyi. Agara pacheya mai. Agara pacheya mai. Ah, horaiti. Ah, babawa. Ah, uya pacheya. Mama vanonga vachida mwana Aiwa, uyu. garai zvenyu baba. Ucheme. Alright, chiuka. Ndinoda kuti mudhara wako akasvika uvaudze. Please, please. Hauna namba dzavo here vafonere. Padheni pangu hapasi kugarika. Hazvinotombomira Taura- mushe. Taura nyaya yako. Hazvinotombomira mushe. Chii? Alright, vakasvika vaudze vanzi ndinoda dheni naole. Utotinyaudza iwe. Ndinovabata. Ndovaudza vakufonera kana vauya. Ngandiudze zvakaitika nezuro mani. Zvakaitika nezuro. Dai, horaiti. Muna musipo munarere. Ah, iye munhu asingadai. Boere man, boere. Ah, poraiti. Hazi here poraiti. Naye koma. Mata boere. Aendepi? Boere man. Right, mudhara zvandakudza izvi ndo zvakaitika nezuro. Ah, weduwe. Vanonga vachida mwana Makadiwa wavo. baba. Mushe murora wakadii ako? Aiwa, ndinofara. Vanonga vachida mwana wavo. Saka makazimberi. Ndiwo mwana wangu wakadii? Kuonekwa. Aiwa ndinofara zvangu. Handidi. Mhm. Warova kuonekwa nhasi. Makoresa. Hatipo munongoziva Ukati vana chembere dzekumusha ukadzina basa. Kana hati muri kuona ndekubhebhura vya kwandaigara kubhebhura vya. Eh. Ndakazoti move ichi saka manje ndozvaingondi. Unotiratidza zvekuitira pakazorwara mangwana tozoziva kuti mwana wedu ari papa. Handidi. Aiwa asi ndauya. Ndauya. Baba, Ndaona mama muchimborova rova aiwa haadzotiwa. Ah, rakutopera mwana. Mushe mwana wangu wakadii ako? Hayi ndiri Ndipo hangu. Makadii mama? Aiwa ndiripo mwanangu makadiniwo zvenyu. Aiwa, ndinofara. Aiwa tinofara isu. Makadii baba? Ndipo mwana wangu ungotanga kumhoresa mai mama usati wamhoresa inini. Ah, sezvo tanga ndinova ndakatarisa kani sake ndamhoresa imi. Munofara zvenyu? Ndiri pangu mwana wangu wakadii? Aiwa. Inga uri mutsvuku mwana wangu. Wakatsvuka zve. Yu, Kupfeka rudziko. Unoda rudziko mwana? Madiriko kutadza kutaura nemwana wenyu. Ndaita sei? Makutaura utsvuku hwemwana. Ndaona. Uya ugare uku iwe. Ah, zvinoita murume wenai. Matikanganwa. Ndosara ndikapurura kashai panapa. Mandike kuti kana waona muroora asvika, wotarisa zvitsva. Ha? Ndochiiko pane mwana. Iyo ingava dressing ipi kuuya kuna atezvara yakadai. Ndinokurova. Ndozvawajaira. Ndinokurura kasha. Ndozvawajaira. Kuda kuudzwa pane mwana. Unogara ndichirohwa panapa Ah, panapa. inini hangu. Gore uchaona ndakazviyenga pamudenga. Namai vangu eva. Handina kwatorara ndoramira kupi pamba pari pangu. Mai vanondishungurudza sikera ugara chingondorova. Kugara zvakanaka here kana muchidaro. Ndinomuudza murume uyu haanzwe zvinoperera mudoro imomo izvozvi. Kwezvi ndozviiko zviri muhuro mako izvi. Tione mwana wangu. Akabuda mazuva ano. Ah, vakomana ndovaziva here? Vasanda Anobatidzwa Murume mukuru. Vanobatwa papi papi panobatwa batidza. Baba havadi kupfurwa ava. Kotoziva kuti Nezvemuroora. takaenda kuhondo musamazvarwa imi Hondo yekunzwa. tokuzimbonzwa Aiwa, vanonzwa aya anorira. Baba wako itai henyu zvese izvozvo. zvirimo handizvigoni zvekutamba mwana Aiwa ndo ari kunzi anzi Maona zvinoita varume ava. music yamazuva. Baba ndawatenga chibadura ndakutokutsikira jaivhi indotsika jaivhi zvekati yechiovheti yechiovheti Mudhara garai pasi. agarai Garai kare. Ndinonyarira kuti kwenyu nemurume uyu. Ha? ndanyadzisa papi Zvakunaka. Esi mukoma. Keta. Eh? Ndiwe uyu. Aiwa, ndamuka zvangu, wamuka mukomana. Esi mwanangu. Makadii zvenyu baba? Handinofara zvangu. Makadii zvenyu sisi? Ko uyu ndiye mwana wangu zve uyu. Eh, mukomana ndiye kutaura zve mukomana uyu wokubregrave. Ndiye mukomana ndiye kutaura uyu mudzimai wake uyu. Oh. Eh. Ndakati baba kandikati sisi. Ah. Ah. Aya. Mupepa bhegi mako muneiko nhai mwanangu? Imi siya nezvemwana zve. Aiwa, ndake ndangoti ndingobvunza mwana mune chiko. Mune fish mama, ndamboti mbobika sadza ka. Ah, watoita zvakanaka ini. Ndikuda kutoti paunobikawo wobikirawo baba watenge tisina kana chekubika. Aiwa, Uruzviwa kamwana. vanotozvidawo izvozvo Uruzviwa. zvekudya kuseni. Ndobikira basa sadza nemuroja. Ndiye anondiraramira ane ndichidya. zvekuti mutoonawo chekudya. Eh, muroja wepanapa ndiye ndiye mwana wangu wandogara naye kakuseri. Yes. Eh, ndiye anondibikira sadza. Kozobikira baba iwe. Eh. Zvinotodii? Ndiri panguva yakaoma. Aiwa, izi nguva yakaoma kana muchida kutobikirwa sadza. Ina handina chandinacho. Aiwa, musawara mama, tinobika. Ndende kuseri. Aiwa. Zvakaoma mwanangu. Aiwa. Ah, mai vako. Bika zvangu Ndikamboyako. Anobika. Uyu mukadzi uyu ndandakaziva nguva yangu chaiyo, nguva yangu yandaipisa kuhondo. Baba tinowa handidi kutaura naye, pane muroora. Pane muroora. Kaona kababa wako. Ndanyarara. Vari kure apo. Ada kuabikirwe sadza. Voramba. Kune nyaya, kune nyaya. Popo. Vai. Bo. Abo. Hivi hivi. Ndandiri kuzofunga ndiri kufamba murodhi ndikati kati bo. Abo. Saka ini ndandiri kutofunga ndiri kufamba murodhi zvisunga tinongoita sei? Ngatitongo. Mwanangu, ndiri pamahwani. Ah, musadaro. Ndokutaura. Ndiri pamahwani mamwe asingaiti. Ndikakudza pano kana ndichikindisa every day ndikangoti he, kungoti he chete. Iyo, mai vako ukachingondikinditsa kungoti he ndarohwa. Kungoti we nda handina rugare pano pamba. Otse. Ndandiri ngatingo. Shamwari, ndine mukomana wangu kaini. Zvekuti une mukomana zvine basa rei zvinotadzisika izvo. Inga vari mudzimba chaiyo chaiyo unongoziva. Aya, zvakakuomera. Alright, ndichambofunga. Ya, wakutaura manje, wakutaura manje. Wakutaura manje. Kozi hali ndodwako mahwani gaya kana newe ndozongofungirwa munhu achingopinda mumba like that. Gore riya ndaiziva ndiuziva ndiri musoja ndakakwana chai chai ndiri muovheti yakakwana ini. Havaizomboda. Ndokuziveka kuti maive munhu wekuti mukapinda muchiki kana neniwo ndaitonyatsogodama kuti aiwa, musadaro. Ndapera mwanangu, ndogara ndichirohwa pano. Nanhasi vachi Grocery rako rawadaya kutenga kana usina kutenga nemagaba tu ejemuka. Hama shamwari. Ndakutotyawo, ii ndakuda kusiya basa ini. Kwenda. Ah, zvinonetsa shamwari. Nezuro ndakangopepuka manheru ndikabatidza light. Ndikuona vagara pasofa mudining. Hanzi ndadzingiwa nasekuru mubedroom. Iwe. Oh, asi usaudze vanhu handitika. Yawandibvunza ihombe. Asi usaudze vanhu sha. Handamboridya kana kuridya handina kana kudya jemu. Vakaripedza vari Vakapedza vari one ndichida ngoti he chibhakere kuti he chibhakere ndikashaura kuti ndotizira kupiko pano pamusha pangu zvezvi ndikutoshaura kuti ndodiiko mwanangu ndodii pano kana kana uya negrocery rava naro riri one gaba aiwa bva wadzokera naro ndofira pano ndorohwa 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 ndorohwa. Nditokuudza sha. Eh? Nditokuudza asi Saka usaudze vanhu. kutomuka landlord wakagara pa eh? Eh, asi usaudze vanhu shamwari. Saka kuna kuti vairoya here kana kuti vaiita sei? Chaiti. Vanenge vanotoroya vaya. Ndana muri kuti anenge anotoroya iye. Imi muri tu muri kutaura mai vangu kuti vanoroya nditya. Imi, munhu andiri kutaura nemi ka. Wekuseri kupi ndini ndakusvikirai muchitaura kuti mai vangu vanoroya. Ndataura mai, ndataura landlord. Ndiwaega landlord. Kondo ndamunzwa musikana uyu achitaura kuti mai vangu vanoroya ini ndamunzwa kamusikana uyu. Ndinozvatichika. Ah, zvishomerera. Kanga manga muchitei wano, muchipopota. Ah, ndachida kutongonzwa. Unoziva kuti ndine 2 years. 2 years ndaroora musha. Parent vanokoleta yese handachindowana aya maricho aya andotenga doro rangu ndichimwa ndichiita maricho angu. But handakana mwana. 2 years. Asi handina kana mwana. Ndatenga tuma baba maungu. Ah, ndanzwa. Manje pamuri kuitaurira vakabuda apa pa. Ah, vanhu vose vari kuseruka havasitombouya kunoka. Eh, vakatogara kuseruka nana baba. Serious mane 2 years musina mwana. 2 years ndakana mwana. Saka Mwanangu. Gara wagadzirisa zvinyaya pane rent. Aiwa ndazvinzwa daddy. Zvese zvamataura zvese ndazvinzwa. Hauna chawanzwa because rent panapa handipiwe kana chunhu. Kana sendi dai wangoti kana mwedzi umwe chete wamboti wauya kwandiri umwe mwedzi wotorawo zvavo zviri nani. Because ndiri pamunguva yakaoma mwanangu. Ndazvinzwa daddy zvamataura. Kungobvunza nyaya yerendi panapa chibhakera. Zvokuti pandatosvika muchitora nyaya iyoyo ka. Zveshuwa it clicked in my mind kuti ah, vanenge vakatoroya zveshuwa. Ah, vangu vanobata bata. Asi murume wenyu mutsvuku ka. Mine ndiri mutsvuku. Saka. Saka kutsvuka kwemurume wangu nekwekutsvuka kwangu. Ndokubatsirai, ndokubatsirai. Ah, hey. Ah, kunzwa manje zvawakutaura ka. Ukumbozvinzwa zvauri kutaura. Unotibatsira sei? Ibva waudza mai vako chokwadi. Ndini muridzi wemudhuri uyu. Kuti dai zvaigona hazvo ka mwanangu uripo ndotya kurohwa namai vangu ndondirova. Vambotiwo one month zvayo one wambondipawo mari. Imwe one month wotorowo. Handine chandowana. Zvandichaita nditi. Ndichasiya ndaita kuti pane imwe mari rendi munoita sei munopuhwa. Imi mama rendi imwe munoita sei munotora. Zvamunoziva mama kuti ndinokuda izvi ngati chero mukandiudza kuti mwana wangu handina chakati ndinongoziva kuti ndinoita sei ndinongounza. Saka hazvimbofi zvakanetsa. Bvunza mwana uyu. Ndogara chorohwa pano. Uyu anozviziva. Zvisiri zvosikira kana chi anozviziva ndogara achikinditswa pano. Mama ndiye musikana wemaidi. Ah, ndabva nokurohwa pano. Ndarohwa ndanzwa. Wo. Anonzani? Oraite. Oraite. Ndiye mufoni. Aya ndafanana. Ah, sure. Tigere naporaiti pano. Aiwa, Haana kupiwa mvura. Handiti aiwa mai. Sewagadzisa mwana ndobaya nokurohwa pano ndikangobvunze he chibhakera he chibhakera ndashaya ndodii pano ndodii uchawana rimwe musi ndakazvisungirira nokutaura Mwanangu. chokwadi. Baba vako ndevedoro. Nzara yavo haiperi mudumbu. Kubvira kuchaedza kusvika ridoke hanzi itsva uri pamoto. Basa nderekutodaidzira poraiti kuti aswere achingokanga kanga nekupisa pisa. Unondibikira? Zvingagara. Unondibikira? Apa muri kutitambirisa yakaenzana yekuda kuti tiite revhuru imwe chete. Tingaita revhuru imwe chete nababa wako wane mapoto. Ah, don't worry mama. Gadzirisa ipapo. Handiti. Ndapagadzisa. Imi. Ndapagadzisa mama don't worry. Daddy don't worry handiti. Iva ndoiziva ndirove mwana wangu aripo rova mwana wangu aripo uyu. Ndazvinzwa daddy inzwai Ah. ka. Saka musikana uyu inzwai mama na daddy zvandoda kuita. Imimi daddy don't worry musikana achakurespecta imi mama musikana achaita sei? Zvamunomutuma anongoita mudhuri zvamunomutuma anongodii? Anongodii. Ibva wavaudza. Vasazomuudza zvekudhakwa. Aiwa, havachamudzi zvekudhakwa. Inini Mari yako. Mari yemaricho inonga unoda mari yekudhaka. Yemaricho. Yemwana wangu. Yemwana wangu.